Eu creio que inglês. Magari. Muito mais um bem. Vamos. Ele te quer. Não chicken. Não é chicken. Chama ele. Chama ele. Essa chicken não é chicken, não é chicken. Aqui depois na minha fone era gati yari. Não não fone da gati ali você não sei mais onde vou. Anda não ganha fone dia tchau. Mimi notamba na chichi pakuita sema munhu akapedza chikoro mamanje akutoita shamwari dzechikomana. Takadzidza tese saka yangu chikoro tese tambotese. Wamakadzidza neze kose wakati samuke zvakandimudeza. Você compartilha? Podemos fazer poxa. Sim, muito boa, era muito. Ah, boa esse cego. É o mundo boa. É. Senhora, você vai negre. Nem mais gay. Já dá que virar nós. Sure. Tony. Ah, super. Ah, Tony kani chico. Come tu mi devo subire, poi mi devo guardare. No. Andiamo un po'. Vamos assim, nós. So changwani paka mari kumukukiswa musoro ndakataura. Kuma ndokati changwani pamari zvotengeta kubhadhara sana. Shamwari, mari kumberi shamwari. Zvokundudzo kuti mavuna mari ka. Shamwari swa ma 2000 atitu izvo zvona ma 2k. Unozvidza ma 90s. Zvotengeta kubhadhara sana ndolavya chini. Shamwari kakukuda ndokuda chati asi kuti mari kumberi. Manje kana wakutaura chidaro zvakutotengeta kudini sana kuti tisikudanana. Aiwa, andisikumbo. Kubhadhara sana. Atisikunetsana ti asi kuti wechangwambondipo mari yemusoro yandikataura. Story. Tini unongoda ungorova asi mari hausikundipa. Alright, ndokupa mari yacho after time. Alright. Ndabva ise kubhadhara sana. Sha. Kune iwe. Iwe chiti. Ndati uya nedringi namboti ipa mukomana wangu here. Nakuiva mere ndikunda ndinenge ndanzorunge pakuita nyonga. Aiwa, hatumira. Wari kubata here zvakanaka musana. Na kubata. Alright. Yeah. Aiwa. Maita basi. Takanaka. Alright. One point drink sana. Can't date and ear chips. Ndiri pano. Never chips. Ndiri pano. No biscuits are terrible. Ndiri. Never chips. Hapana kumuka ungagona kuitira basa. Kana pandokoona pakodzera kuti basa. Hapana kamuka uri kuona pekuti ungakwanisa kuitira basa. Sorry. Kutsvaga charger yangu inga iri panapa. Apa pane iPhone kutsvaga charger yesmart. I want problems always. Never chips. Hapana kamuka uri ku. Sorry. Never chips ukakwana here. No, ndikutsvaga charger yangu. Asi munozivana here nemi. Boy, mimi. Asi munozivana. Kuti iri apa? Never chips ukakwana. Aiwa, ndikutsvaga charger yangu yangeredio ndodii ikonai. Foni yangu imini yakuda kudzima. Apa inenge ndida kutaura nevanhu vane ndida kutaura navo. Ndapinda mukuzati handiri kurumpango. Ndochiita sei alright, ndikutsvaga charger yangu. Never chips usogona uzoitsvaga time never. Ndochidiko. Want peace. Haina mimi. Msiya msangishita. Charger yangu ndikuishaya mufungi. Bora ndongitsa abana here baba. Ameno ndikuza sokukakoneka. Ndika naye baba. Alright. Never chips. Ndikashaya charger yangu. Vatsvage papi pavanotsvaga ipapo. Ndikashaya charger yangu. Chichikumboitika newe. Pane here apa. Iwe. Serere apa. Serere apa. Nditsvade.
Kunguva yese ungochiregera kuitsvaga tete yako. Aiwa, kuti ndoka ndakuda kuitsvaga kana kokara mukati changu muri kugunun'una. Mira ndisumuke ore tiutsvage. Baby hand. Sura kuru wewe uchitarisa iwe uchidza semunozivana. Tichiziyana kupi? Sopachanga toni chini. Abva muchachi wakamuti ndimsiya tsvage. Ezvino zvaakugadzirana akupukuta masofa. Ndoita sei kwakaoneka ndikasiya basa kuti mangu nditinani ndachandinoshanda. Akagara pamakumbo. Andinogara pamakumbo ini ndakagara paamuresi. Akana simbi racho chakupo unopiwa naizvo. Pasina izvozvo gachangwani pamadhi ndizokupa simbi. Nei ndinobhadhariswa here naimeduire. Sorry. Ndinobhadhariswa here asikana. Iwe chii chinobhadhariswa? Makaribhadhariswa nani pamakaribaro? Newe chiudza wati umwe here. Kuti mwanani konai? Zvamere panapo. Zvamere kana ndimanga kuita dramatic mega. Okay. Wewe unataka ndinobhadharisa mukomana iyo kwakari zvaru wakatari kuti tenge rino waripiwa mahara. Mupe karako kumariswa ma 2000 chamara titi hatingodliwi mahara wanzwa. Tasiyana nemi munongodyiwa mahara izvi zviona zvauri kuita. Anje mama wachidzoka ndikuvaudza. Iwe ngovaudzawo kuti wapinza mukomana mwe. Ngatange mabunisa namanzi Ndokupai anoti ndikakupa ichi chimwe. Chimwe. Ndokupa ichi. Drink all that. Kana mine zvinhu zvamuda kubatsira nazvo ndokona kukubatsirai. Ndokona kukubatsirai. Kana achikuitirai mheri izvona ndinokurudzira runyararo. Unogona kungoti ndingokubatsirai zvakawanda. I don't want peace. I want problems always. Uri kutarisa kuti chii asi mukuzivana here tichiuri kutarisa kantiko TV ipapo TV unoona makatuni here ndokune makatuni here